Everybody Toda kuchingamidza munhu wese to our international camp meeting. kuinternational camp meeting yedu. It's my honor to welcome you all. Ndinonzwa ndichikwidziridzwa kukuchingamidzai mese. We're here for this weekend. There'll be 5 presentations. Tiri pano weekend ino kunenge kuine mapresentation mashanu. And it's my privilege to be the first speaker. Kufara kwangu kuve mutauri wekutanga. Let's open with a word of prayer. Ngativhurei nemunamato. Dear Lord, we thank you. Mwari, tinokutendai. We want to ask and pray that you would guide and direct us. Tinoda kukumbira nekunamata kuti mutitungamirewo. We realize the importance of opening and studying your word. Tinoona kukosha kwekuvhura nekunzvera shoko renyu. And equally important, Zvakakosha zvakafanana. for the privilege that you give to us Mukana wamunotipa kwatiri to question you, kukubvunzurudzai, to confront our fears and our concerns, kutarisana nezvatinotya uye nezvinhu makonsenzi edu, and to speak openly and frankly to you about those concerns. nekutaura pachena kwamuri maererano nemakonsenzi wayo. As you have done in the past, Sezvamakamboitawo kare, we hope that you will hear us this weekend tinoshuvira kuti muchatinzwawo weekend ino as we question you, apo tichikubvunzurudzai, as we question ourselves, patinozvibvunza isu pachedu, and we ask for grace. tinokumbirawo nyasha. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. Just got a slight technical problem. Pane zvishoma zvoda kugadziriswa. I want to apologize for that. We had a slight technical problem. Tine urombo naizvozvo taita technical problem idiki. Okay, the last time we met, I think, was in Germany a couple of weeks ago. Patakapedzera kusangana ndofunga kuti kuGermany mavhiki mashoma apfuura. And at that camp meeting, in my presentations, Kumusangano uyu mumapresentation angu we spoke about 2 subjects, I think. takataura nezvidzidzo zviviri ndofunga. So for those who are not in person at this camp meeting, Kunavo vanga vasiri po pacamp meeting apa, I have about 10 people with me. panapa ndine vanhu vanogona kusvika kuma10. And as I try to do, I'll communicate with them and together we'll come up with the answers. Sezvandinoita ndichazama kucommunicata navo, tese pamwe chete touya nemhinduro dzacho. And the chat for my presentations will be off, so I can't take any online comments. Machats kumapresentation angu anenge akadzimwa saka handigoni kutora macomments epaonline. And because of our location today, I don't have a whiteboard, so I hope you can
have some memory hooks as we go through today's study. uye nekuda kwelocation yekwatiri nhasi hatina whiteboard saka ndoshuvira kuti muchange mune zvimwe zvinoita Okay, the kuti two subjects we murangarire. spoke about at my presentations in Germany at the beginning of the year, January. Nyaya mbiri dzatakataura nezvadzo kuchidzidzo kuGermany kutanga kwegore. Who's going to help me? Ndiani achandibatsirawo? Okay, so half the people didn't watch the studies. Hafu yevanhu They can't havana remember. kuona mastudies kana kuti havacharangarira. Sorry. Deeper dive into organization. Organization. So we spoke about organization, Saka takataura nezveorganization. and then connected with the subject of organization, Zvakabatana nesubject or I yeorganization. brought up a related topic. Ndakaunzawo imwe topic ine ukama nayo. What was that? Yaiva yekuti kudii? Not that one. So someone gave an answer, but it wasn't the right one, so I wasn't going to have that translated. Okay, so the second point connected with organization, Nyaya yechipiri yange yakabatana neorganization. Catherine said Catherine ati that connected to that subject was how we go about selecting leaders. zvakabatana nechidzidzo ichocho yaiva nyaya yekuti I think she tinosarudza used sei the vatungamiriri. word democracy. Ataura vara rekuti democracy. So this is a subject we've been speaking about, or I've been speaking about for quite some time now. Saka ichi chidzidzo chandati kutaura nezvacho kwenguva refu izvezvi. So in January, So muna the January framework was about the word democracy. framework yacho yaiva yevara rekuti democracy. But in the past, I've used a different context, but it was the same subject. Asi kare ndakashandisa context yakasiyana asi chaiva chidzidzo chimwe chetecho. Who wants to venture what the phrase or the word for those previous studies were? Ndiani ari kuda kuzama kutaura kuti mavara ezvidzidzo izvozvo Speak a little- ndeapi? Speak a little bit louder. Mugona kutaura muchidanidzirei? No. So Catherine said the personal is political. I said, no, it wasn't that point. Catherine anga ati the personal is political, ndikati aiwa kwete yaisiri point iyoyo. So I'll give you a hint. What kind of movement is this? Ndichakupai clue. Movement ino imovement yemhando ipi? Someone else beside Catherine. Umwe munhu asiri Catherine. Rachel, what kind of movement is this? Rachel, movement ino imovement ipi? So Rachel said this is a prophetic movement. Rachel ati imovement iri prophetic. Does that mean we believe in prophecy, or does that mean we're a creation of prophecy? Zvoreva here kuti tinotenda muzviprofita kana kuti tiri chigadzirwa cheprofesi? Go ahead. We believe in. What was your question? So my question was, you said we're a movement of prophecy. I said, is that because we believe in prophecy, or we are a creation of prophecy? Saka mubvunzo wangu wanga wati tiri movement yeprofesi. Yeah, both, I would say. Saka tinotenda Okay, nemuprofesi kana tiri chigadzirwa Rachel says cheprofesi. both. We are both a creation of prophecy and we believe in prophecy. Rachel ati zvese tinogadzirwa neprofesi zvakare tinotenda muprofesi. I think I was thinking about the parable with the worker. Okay, so she speaks about Matthew 13, talking about Saka anotaura speaking naMatthew both 13. about the worker and the plants. Matthew 13 ichitaura nezve anoshanda uye zvirimwa zvacho. And possibly even the field. Zvakare uye munda wacho. Having said that, that wasn't the correct answer. Tataura But it was a good izvozvo answer. mhinduro yandaitsvaga asi yanga iri mhinduro yakanaka zvayo. What kind of movement are we? Tiri movement ipi? So this is
We'll say this is meant to be a radical feminist organization. Saka tichati inofanira kunge iri radical feminist organization. Depending on the study, we wouldn't use the word organization. Zvichibva nechidzidzo chacho hatiwanzoshandisa hedu vara rekuti organization. We can make a strong argument to use what word? Tinogona kuita imwe argument yakatosimba kushandisa vara ripi A movement. rekuti movement. Anything else? Kune zvimwe zvakare. A church. Kereke. A kingdom. We'll go with kingdom. Umambo. Tichaenda nekuti kingdom. So I'm not going to critique any of those answers, movement, church or kingdom. Handisi kuzoshoropodza mhinduro idzodzo, movement, church kana kuti kingdom. But there would be some that would say that we're not a church, Asi kune vamwe vanogona kuti hatisi kereke isu, that we're a movement, voti tiri movement. because they see those as different entities. Nekuti vanoona izvi zviri maentity akasiyana. But if you're going to go to the book of Revelation, Asi ukaenda kubhuku razvakazarurwa, you'd be forced to use the word or term church. unomanikidzirwa kushandisa vara rekuti kereke. We're okay with that? Zvakanaka here izvi? Ray, if we were going to use church, Ray, kana tikashandisa isusu kereke, what church number would we be? tinee tiri chechi yechingani? Yeah, from the 7 churches, what number would we be? Kubva kukereke nomwe, tinee tiri kereke yechingani? It depends. Zvinodhipenda. Probably 7. So Ray said we'd be number 7. Ray ati tinenge tiri yechinomwe. So 1, 1, 2, 5, 6, 7. So Ray says he thinks we're number 7, but we want to be number 1. Ray ati anofunga kuti tiri yechinomwe asi tinoda kuve yekutanga. My translator is smiling at your answer, but you can't hear that. Rachel, let's use Revelation 17 to give the answer. Rachel, ngatishandise Revelation 17 kupa mhinduro. If you're not sure, just say. Kana usinganyatsoziva unongotaurako. Lynn, Lynn, just a number. I'm looking for a number from Revelation 17. ndiri kutsvaga nhamba kubva kuRevelation 17. You don't need to apologize. Molly? Haufani hako kukumbira ruregerero. Molly? No. Yeah. No, that's fine. Catherine? Kerry? Okay, I'm going to go for number 8, Alright, ndichati number 8. which is chronologically after 7, because we're not Laodicea, I think. Inoenda after number 7 nekuti hatisi Laodicea ndafunga. So anyway, that was just a bit of fun. So we're a radical feminist organization, Tiri organization yechi-radical feminist. and that's one way of approaching who we are when we try to self-identify. Ndiyo imwe nzira yekuapproacha kuti timbori vanaaniko kana tichida kuzvi-identify And I've sevanhu. brought this subject up multiple times, Nyaya iyi ndaiunza kwenguva dzakawanda wanda. and without, I hope nobody takes this personally, but I've been quite disappointed at the feedback or answers that I get. I hope hapana anozvitora personal, but handina kunyatsokufara nefeedback kana mhinduro dzandapiwa. Disappointed with myself and yourselves, Handina kufara neni pachangu uye nemi. because we don't seem to know or understand what it means to be a radical feminist organization, as far as the answers that I've received. Nekuti tinoita kunge tisinganyatsoziva kuti kuve radical feminist organization zvinonyatsokurevei.
maererano nemhinduro dzandapiwa. So I don't know if people actually believe that we are radical in our ethos, in our behavior, in our mindset, Saka handizivi kuti vanhu vanotonyatsokutenda here kuti titori radical muethos yedu, mupfungwa dzedu, mumaitiro edu. Okay, just to help the translator, I said ethos, behavior and mindset. So Ta- let's just to remind them. Tati muethos yedu, mumaitiro edu, uye mupfungwa dzedu. Okay, so I don't know what the group here think, Saka handizivi kuti boka repano Individually. rinofungei sema-individuals. but when I asked the same question in Germany in January, Asi pandakabvunza mubvunzo wakafanana naiwoyo kuGermany muna January, although people didn't say it explicitly in the way that I'm going to say this, kunyange vanhu vasina kuzvitaura pachena nenzira iyo yandichazvitaura izvi, and some people said they didn't even know what they were voting for if you watch those presentations. vamwe vanhu vakatoti havatozivi kuti vaimbovhotere chii kana makaona imi mapresentation iwaya. Some people said I trapped them into giving the answer that they gave. Vamwe vanhu vakati makatiisa mutrap kuti tikokupai mhinduro dzatakazokupai idzi. But I got the impression people were saying they're not either happy or comfortable with the way this movement is organized, the way leaders are selected specifically. Asi ndakawana impression yekuti vanhu vanenge vaiti havasi kufara nenzira iyo movement ino yakaorganizwa kana kuti nzira vatungamiriri Which to vanosarudzwa. me, what did that say to you? Kwamuri zvinotaura People kuti aren't kudii? happy with the way leaders are selected. Kana vanhu vasingafari nenzira iyo vatungamiriri Hold vanosarudzwa. that thought. Mubata funga iyoyo. Then I asked the question, is this movement radical? Is it a radical Ndikazofunza- feminist movement? ndikazobvunza mubvunzo wekuti movement ino iri radical here, iyi movement And yeradical I would argue feminism it's here. asking the same question, just phrasing it differently. Ndinototaura kuti kungobvunza mubvunzo wakafanana asi tichingoubvunza nenzira dzakasiyana. Without telling you what I think, what do you think? Ini ndisanda kudzai zvandinofunga, imi munofungei? Go for it. Summarize my question again. Okay, so way back I asked, is this a radical feminist movement? Kare ndakabvunza kuti movement ino ndeye radical feminists here. Everyone says yes. Munhu wese akati hongu. And when I start probing and asking if people are sure about that, people get nervous. Pandinozotanga kudzikisa manje ndakunyatsokubvunza kuti mune shuwa nazvo here imi, vanhu vanotanga kuita kakutya. So I asked a different question. Saka ndakazobvunza mubvunzo wakasiyana. When I showed the organizational structure with all the people in leadership position, even if I didn't name them all, Pandotaridza organizational structure nema-leadership vese, kunyange ndisina kuvadoma I vese, asked two questions. ndakabvunza mibvunzo miviri. Are you happy with the structure? Munofara here nestructure yacho? Some people call it top down or pyramid. Vamwe vanhu vakaiti kubva kumusoro uchidzika kana kuti And are you pyramid. happy that the selection process for putting those people in those positions was radical? Uye makafara here kuti sarudzo yevanhu ava, process yacho yese yekuisa vanhu ava muutungamiriri yaiva iri Or radical good? kana kuti yange yakanaka? We're going to define radical as being good. Taakudefina radical sechinhu chakanaka. Catherine? Catherine. Okay, so, people are not happy with that, and they're saying that we're not radical as we are. So if people aren't happy with the way leaders have been selected,
Saka kana vanhu vasingafari nenzira iyo vatungamiriri vanga vari kusarudzwa, then they're saying that we're not really radical. saka vari kuti here hatizi radical zvemazviro kwazvo. And what are you saying, Catherine? Saka iwe Catherine Me ukuti kudi? personally, my opinion on You personally? selected, I like the way we did the main. Inini So pachezvangu. Catherine likes the way leaders are selected. Saka Catherine pachezvake anofarira nzira iyo vatungamiriri vanosarudzwa. Sandy, how do you think leaders are selected? Sandy, unofunga kuti vatungamiriri vanosarudzwa sei? 1 second. Go ahead. And they discuss names, name comes up, they want someone for position, and they decide. So Sandy says that the leaders get together, Saka Sandy ati vatungamiriri vanouya pamwe chete, a name is brought forth, zita rounzwa, they have a discussion, votaurirana, and if they agree with that name, they get into a position. kana vachitenderana nezita iroro vanobva vapinda pachigaro. Is that a fair summary of what you said? Ndiko here kutaura kwawaita? So, Marilyn, how do you think Marilyn, leaders are chosen in this movement? unofungawo kuti vatungamiriri vanosarudzwa sei mumovement ino? Well, it has to come from the top. So it has to come from the top. Saka zvinofanira kubva kumusoro, But the ones that are picked for leadership have to be already involved in Bible work, Bible studies, doing what they've done for quite a while. And then Let me stop you there. Oh. So leaders are meant to choose people who Saka have ari kuti shown a level of competency already. vatungamiriri vanofanira kuve vanhu vanenge vakashowa level yekuti vari competent. Give me Nechekare, 2 or 3 markers for competency, please. ndipowo minongedzo miviri kana mitatu yekuti competency yacho yakamira sei. well, I would say certainly Bible work, if you want to call it. So the first thing Marilyn says is that they need to understand their Bible and have taught it to people. Saka We chokutanga sometimes call them Bible workers. Marilyn ati vanofanira kunzwisisa mabhaibheri avo vonge vakamadzidzisawo kuvanhu, zvatinombodaidza tichiti mabible workers. So someone who understands the Bible and has some experience in teaching. Saka munhu anonzwisisa bhaibheri uye aine experience mukudzidzisa. For summary? Okay, that's one marker. Can you give me another one? Munongedzo wokutanga. Tipowo umwe wacho. It's down to a more personal level, I suppose, how they care for those that are around them. They're constantly being in touch. So it's a personal level also that goes with that. So they have to understand and teach the Bible, Saka vanofanira kunzwisisa nekudzidzisa bhaibheri. and also they need to be empathetic and sympathetic Zvakare to, I'll say, the flock. vanofanira kunge vaine empathy nesympathy kuvanhu fair summary of number 2. vavari kutungamirira. Anybody want to give a third one? Pane anoda kuti pachechi chetatu here. Have to show some kind of leadership quality. So they have to show some kind of leadership quality. Give me, you have to tell me what a Vanofanira leadership kutipa- quality is. Vanofanira 1 kutipa second. imwe quality yeutungamiriri. Ndozvawataura, asi ivo ndipo quality yeutungamiriri kuti chii. Organizing? Hanzi kuorganize. Organizing. Hanzi kukwanisa Are you kuorganize. happy if I call that an administrator? Unofara here ndikazvidaidza ndichiti Okay, so administrator. we've got 3 markers. Okay, saka tapiwa minongedzo mitatu. Understand the Bible and be able to teach.
kunzwisisa bhaibheri munhu wogona kudzidzisa be empathetic, be sympathetic to people's needs, kunzwira vamwe maneeds avo, and they need to have, we'll say, good administrative skills. vovawo nemaskills eadministration akanaka. Any other thoughts? Pane dzimwe pfungwa here? Catherine said dedication. Kete ati vanofanira kunge vakazvikumikidza, vari dedicated. But what about the character? Doesn't it come into? Character, I don't know what that means. Hapana We've all got kubvunza kuti character. character, saka ina handizi kuti zvinorevei character. It means that 1 second. Okay. So I have to let them translate. That's why I have to stop. What character do they need to have? Saka icharacter ipi yavanofanira kunge vainayo? what you see is what you hear is what they are. So what you see is what you get. Saka zvaunoona ndo zvaunowana. If someone's already in a leadership position, Kana munhu atoriwo mutungamiriri and they don't meet one of those 3/4 characteristics, vasingasviki pane macharacteristics matatu iwayo kana kuti mana iwayo, what should we do? tinofanira kuita sei? Go ahead. Endai mberi, What should we do? tofanira kuita Yeah. sei? Well, if you're radical. You're radical. Then you should do something about it. We should do something about it. Hanzi tinofanira kuita chimwe chinhu pamusoro pazvo. Tell me what. Nekuti tiri radical. Ndodzoti chii? Maybe try to encourage the person or, in the areas that the person is not. So we should try to encourage them and Saka tofanira in the areas kuvakurudzirawo of weakness. mumaareas avo avari weak. If someone is uncaring, can you train that into them? Kana munhu asina hanya unogona kuvadzidzisa here kuti vave nehanya? I'm going to take that as a no. Handichazvitora sekuti kwete. So would you fire them, Saka ungavadzinga dismiss here them? kuti ngavasiye zvavo basa? You're radical, you would. So the answer is yes. Saka mhinduro yako ndeyekuti hongu. Anyone else got any thoughts? Pane mumwe ane dzimwe pfungwa here? I thought, would they be in that position anyway if there was a little discrepancy on anything that they did? I mean, they've got to meet the standard right from the get-go. So Marilyn says that if they had a shortfall in one of these areas, they would never have even been selected in the first place. Saka Marilyn ari kuti kana dei vanga vachishota pane anything pamaareas aya, vaisatombosarudza pekutotanga pacho. I wish I could believe that, Marilyn. Ndinoshuvira kuti dei ndaigona kuzvitenda izvozvo, Marilyn. But should, 1 second. Go ahead. I'm not saying they don't have failings. That's not the issue. There's just certain criteria that you need to be able to be in that position, that leadership role. And they can all have failings. I mean, I'm not. But I think it's how we draw the line, and we're all critical at times. Okay. So everybody's got failings, Saka munhu wese ane paanokanganisa, and it's how we deal with them. asi kuti tinodhila nazvo sei? So several of the answers have said that the leaders need to get together and do this selection process, and it all sounds really good. Saka vamwe mhinduro dzavo dzati vatungamiriri vanofanira kuuya pamwe chete vosarudza vatungamiriri, zvazvichinzwika kunge zvakanaka Until you ask the question, kusvikira wazobvunza mubvunzo. what question would you ask Mubvunzo Elder upi Terry? waunobvunza, Elder Terry? when all these leaders get together and do their selection process?
vatungamiriri kana vachinzwa vanouya pamwe chete voita sarudzo dzavo. What question we would ask of the leaders or of the person being, Mubvunzo Not the watinobvunza person, no. pamusoro pemunhu What we would ask of that, pavatungamiriri, kwete pamunhu. someone's proposed, several of you have proposed, the leaders get together, they do a selection process and it'll all be good because they've got some criteria. Hanzi vatungamiriri vanouya pamwe chete voita process yekusarudza nekuti vane criteria yavari kushandisa. Let me put it, what's the elephant in the room? Saka elephant in the room chii? Elder Terry said, are they radical? Elder Terry vati vanenge vari radical here? like, fully bought into? Who is the they? Pamuri kuti they ndivanani? So we question one another. I'm asking you when you said, Elder Terry said, the they, are they radical? I asked her who the they were. Elder Terry vati vana they vaya vari So radical. Elder Terry said the Tikaenda kubvunza kuti candidate they is the ndiani? they. Are they radical? Saka vati candidate ari kuongororwa ndiye they. Ari radical here? So what I want to ask is, are the leaders radical? Saka chandoda kubvunza ndechekuti saka vatungamiriri havari radical here? Elder Terry? So the leader is the elephant in the room. So I'm suggesting the leaders are the elephant in the room. They're the thing that people are afraid to discuss. Saka ndiri kuti vatungamiriri ndivo elephant in the room. Ndo chinhu icho vanhu vari kutya kutaura Back in nezvavo. the day, Kare, back in the day, tell me what year and how many elders we had. kare ndiudze kuti gore ripi uye taiva nemaelders mangani. Go with the year first. Tanga Go with the year wamandiudzawo gore. first. Ukandiudza gore kutanga. Josephine? Josephine, I think up till what, 2014, there's only one. Not 2014. Oh. 2001? No. No. So, oh, sorry, we had 2014, we had 2001, and then we had 1989. pane vati 2014, vamwe vakati 2001, vamwe vakati 1989, 2009. And a hint, they were all going in the wrong direction. Vese vanga vachienda mu-wrong direction anyway. 2019. Mwati 2019. 2019? 2019 here? No. Kwete. 2016 is the answer. 2016 ndiyo mhinduro. Ray, how many elders? Ray, maelder mangani? How many leaders? We'll go with leaders, elders. Vatungamiriri vangani? 5, Ray said. Vashanu ndozvataurwa naRay. Wasn't 5. Vavasiri vashanu. Molly? Molly. Molly said 2. Molly ati 2. When they hear these answers, they're not going to be happy. Pavanonzwa these mhinduro idzi leaders. havambofari. Vatungamiriri ava havambofari nazo. 7. Umwe ati No. vanomwe. Kwete. 1? Who was that Umwe 1? ati mumwe chete. Ndiani mumwe chete iyeye? Josephine said it was 1, Elder Jeff. No. Josephine ati ndi1 ndielder Jeff hazvisiri izvo. So 3. 3 is the answer. We'll go for 3. Saka vatatu ndiyo mhinduro. Tichashanda nevatatu. Okay. So, Marion, you're going to give me the names? Saka Marilyn uchatipa here mazita. Myself? Elder Paminda. Not Tess? Kwete Elder Tess. You can confirm? And cheek? Oh, Tabo. Tabo? Elder Tabo.
And the one from South America, he's going to like that when he hears that. Mwavha ati The nevaya one- vekusouth america Let's- havachafari Marco, the pauchedzwa one from South America. mako anza That's umwe what they- uya that's what they wekusouth said. america You heard it. mava You heard it manzwa live nega vachiti from vaya Australia. vekuamerica. Okay, so we had 3. Tell me Saka why tine it was vatatu. 3. Ndudzei sei vari vatatu. Lynn said because Elder Jeff decided. Lina ati nekuti elder jeff vakadecida. Are you going to translate that? So it was only 3 Saka vaingova because the 4th vatatu one didn't turn up. nekuti wechina haana kuzouya. Tell me how radical that is. Ndiudzei kuti zviri radical zvakadii. Couldn't make it for whatever reason, and I'm not laughing about that. But if the person had turned up, we would have had 4. Haana kuuya nekuda kwemhaka handisi kuseka nezvazvo asi dei akauya taiva ne4. Okay, so the 3/4 people, Saka vatatu ava kana kuti vana ava and I'm not making a point about them being men, not women. handisi kutaura nyaya yekuti vanhurume kwete kuti vanhukadzi kwete. What's the selection process? Process yekuvasarudza ndeipi? Have a guess. Femberai. Is it those 4 beautiful things that you all mentioned? Zvinhu zviya zvakanaka zvina here zvamambotaura pekutanga. So everyone online, people are smiling when they ask that question. The people here are laughing. Saka pandabvunza mubvunzo uyu vanhu kuno vari kusekerera. Okay, so the answer is no. Saka mhinduro ndeyekuti kwete. What was the basis of selection? Basis yesarudzo yaiva ipi? So Marilyn said she'd actually like to know. Marilyn ati anoda kutozivawo. She waited 8 years to find out Akamirira makore 8 kuti and never asked. azozivawo. Saka unombobvira wabvunza. Okay, we're gonna answer the question now. Alright, saka Hopefully. takuzopindura mubvunzo izvezvi. Right. Spiritual qualities, like that, having a good spiritual relationship. So Ray, is that a question? Saka Ray, ask wako mubvunzo questions. here? Usabvunza mubvunzo. We'll go with like having a spiritual relationship. Okay, so Ray said those 4 qualities we mentioned, Saka Ray ati about maquality 4 aya studying, atambotaura empathy, administration, good ekustarta, character, those were the empathy, characteristics. He administration. wants to believe that. Zvese izvo ati ndo anga ari maqualities aya ndo zvaanoda kutenda here. And Lynn, knowing the truth, said what? Lina achiziva zvake chokwadi ati How the decision was made as to who was, that's what I was answering. Okay, so Lynn has answered the wrong question. saka Lina apindura mubvunzo usiriwo wabvunzwa. Tell me what the basis of selection was. Ndiudzowo basis yesarudzo kuti yanga iri chii. Favour of approval of teaching the same thing. In other words, the leader approved of what they believed in. Okay, so Lynn says the reason they got selected is because they agreed with Elder Jeff. Lina ati mhaka vakasarudzwa inyaya yekuti vaitenderana naElder Jeff. So I think that's unfair, Lynn, Ndofunga kuti hazvizi fair Lina. because you're already a member and got baptized because you believe what Elder Jeff believed. Nekuti utori member wakabhabhatidzwa nekuti wakatenda zvaitendwa naElder Jeff. So Josephine has said, was it because of geographical location? Josephine ati yaiva mhaka yegeographical location here. So I'm going to say no, Ndichati kwete. because I know people who live in this location would disagree with me. Ndoziva kuti vanhu vanogara uku vanogona kurambirana neni. But Central America and South America are almost the same. PaCentral America neSouth America zvakada kungonofanana.
People who live there would not agree with that. I understand. vanogara ikoko havatenderani nazvo, ndinozvinzwisisa. So we've got a Canadian. Saka tine munhu wekucanada, I'm going to say 2 South Americans. I know one is central. ndoti vaviri vekusouth america, ndoziva kuti mumwe ndewekucentral. And this is not literally me, but a Brexiteer. Then izvi hazvisi inini literally, but I wekubrexit, can't even say a European. kana kuti mueuropean. So there are large areas of the world that are not properly covered. Saka pane nzvimbo huru dzenyika dzinenge dzisina kunyatsokubatwa zvakanaka. So it wasn't really based upon geography. Saka hazvasiri maererano negeography. Are you familiar with the word spin? Unoziva vara rekuti spin here? We'll use the word fairy tale because you all know what that is. Tongoshandisa kuti ingano, nokuti tese toziva ngano kuti chii. Geographical regions is the spin or the fairy tale story that we gave afterwards to legitimize what was done. Saka kuti ma-geographical regions ndo ngano yatakazotaura after kuti zvinhu zvakaitwa zvinge zvichinzi zviri legitimate. So I'm in Australia at the moment, Australasia, Oceania. Pari zvino ndiri kuAustralia, kuOceania. And I think it would, for the members here, I think it would serve you well if you knew a little bit about your own history. Ndofunga kuti zvinokubatsirai kumamembers ari pano kuti dei maiziva zvishoma Movement history. nhoroondo yenyu yemovement yekuno, And why you're not at the very beginning on that list. uye kuti sei musiri kwekutanga mulist iyi. So we're not going to go into that, but I think it'd be worthwhile you having a study on that, just so, because I'm guessing some of you were not familiar with why you weren't part of the 3/4, and it should have ended up being 5 perhaps, Hatina why that didn't happen. hamunyatsi kuziva, but pamwe hamunambofunga kuti sei mamusiri pati yevatatu vekutanga kana kuti vana vekutanga, kuti zvakamboitika sei Okay, izvozvo. so for me, the problem that this movement faces, Kwandiri dambudziko rinosangana nemovement ino, without disparaging myself or person from South America and Elder Tabo, ndisingazvi choropodzi inini kana Elder Tabo kana munhu uya wekuSouth America, is that we were all chosen because we were good friends of Elder Jeff. kuti takasarudzwa tose nekuti taiva shamwari dzakanaka dzaElder Jeff. It wasn't even because we were the best at Bible studying Hakusi kuti tisu tainyanya kustata bhaibheri or zvakanaka that we were all empathetic. kana kuti tese tainzwira. Could argue that we were all pathetic. Ndinogona kuti tese taitove pathetic. And I don't know if we're all really good at admin. Handinyatsiziva kuti tainyatsogona kuita admin here zvakanaka. Catherine, Is there Catherine, an element of any of you have a story being led by God that was part of that? so was there an element of we being led by God? saka papaine element here yekuve takatungamirirwa naMwari. So I think the simple answer to that is yes and no, Ndofunga kuti mhinduro yakapfava izvozvo ndeyekuti hongu uye kwete, depending who you ask. zvifaniri kuti wabvunza ani. If you asked Elder Jeff, it would be a yes, Ukabvunza Elder Jeff anokuudza kuti hongu, because he would view everything as, we'll call it providence, nekuti vaiona zvinhu zvese sekunge iprovidence. and not to speak on behalf of others, but if you ask myself, no. Inga handisingatauriri pamusoro pevamwe, asi ukabvunza inini kwete. I think he just liked me, to be honest, Ndofunga kuti vakangondifarirawo ndochokwadi. and that seemed to be enough for him. Kwavari ndofunga zvava zvakakwana izvozvo. So why do you trust the leaders who were put into positions of responsibility Saka sei muchivimba nevatungamiriri vakaiswa mumaposition eresponsibility, but at least on the surface appear unrighteous reasons,
at least pasurface zvinoratidzika kunge mareasons ari unrighteous asina And you expect them to select leaders on a radical feminist or just a radical basis. imotarisira kuti vachasarudza vatungamiriri pabasis yeradical feminism. Any thoughts? Pana ane pfungwa here? You have a thought, Josephine? Josephine, nezvauri kufunga? Because since then the message has grown and maybe has changed. So from 2016 to now, Josephine has suggested Saka kubva 2016 kusvika izvezvi Josephine ari kusuggesta iye I've grown into my job. kuti ndakakurawo kuzwisisa basa rangu. And for whatever reason I was chosen, actually it's turned out good that I became one of the leaders. Zvisinei nemhaka yandakasarudzwa zvakazobuda hazvo zviri zvakanaka kuti ndakazove mumwe wevatungamiriri. Is that what you said, Josephine? Ndozvauri kutaura here No, Josephine? no, seriously. So Josephine says yes. Saka Josephine ari kuti hongu. So the next leader we choose, Saka mutungamiriri anotevera watakasarudza I can choose anybody ndokuna kusarudza chero munhu because you're all my friends, nekuti maiva shamwari dzangu and then you'll just grow up into the job, uye kuti makazongokurawo henyu which is just Kunzwisisa breaking all the basa. rules that Marilyn gave to us a moment ago. kunova kutyora marules ese atapiwa naMarilyn kunguva pfupi She yapfuura. said you have to demonstrate before. Ati unofana kuratidza iwewe nguva isati yasvika. You want to say something, Josephine? Yes, but Josephine, what if ndautaura chimwe chinhu. you were selected before Marilyn's Ah, suggestions? so the problem is, what do you do with legacy issues? Saka dambudziko nderekuti toita seiko nezvinhu zvakatoitwa kare, malegacy issue. First of all, should we not approach them honestly Chekutanga hatifaniri kuvaapproacha zviri honest here. and then decide what we want to do about it? Tozodecide kuti toda kuita sei nezvazvo. Those early leaders, do we analyze them and get rid of them, or see that they've grown and keep them? Vatungamiriri vekare ava tinovaongorora here toona kuti vakatadza tovabvisa kana kuti toona kuti vakakura What would a mukudzidzisa radical basa ravo. movement do? Movement iri radical inoita sei? Josephine? Josephine, Exactly that. Which? So Josephine said a radical movement would analyze them, Josephine ati movement iri radical inovaongorora. but you also said that they could grow into the job Asi from zvakare failure to wataura kuti success. vanogona kukura mubasa ravo kubva mukutadza They can kuva analyze kusvika that, the state pakugona. of experience, and then they- Okay, I didn't understand what Josephine just said. Ananyadzonzwisa kuti Josephine We ati don't chii? really know what's in the heart of the person. So Josephine says we don't know what's in the heart of the person. Josephine ati hatinyatsi kuziva zviri mumwoyo wemunhu. Quick show of hand. Who agrees with Josephine? Vashoma vanosumudza maoko avo ndiani anotenderana naJosephine? Who disagrees with Josephine? Ndiani asingatenderani naJosephine? Oh, it's 50-50 and half the people didn't vote. I50-50 hafu yevanhu havana kuvhotawo. So, like, question. Mubvunzo. In 2016, In 2016, 2016 was I honest? maiva honest here imi? As honest as I am in 2024. Sekuva honest kwandiri muna but you started off 2024. in a movement back then that you could categorically say no to, that you didn't do back then. Yes. And the point being? Well, it's all about honesty. So Marion says that it's all about honesty. Saka ari kuti How izvi can you do zvinhu that? ndezvekungoita nehonest. Well, I'm a politician
ini ndiri politician, Some people call me a political animal. vamwe vanhu vanonditi political animal. I prefer the term pragmatist Ndinoprefer vara rekuti pragmatist or realist. kana kuti realist. And would you trust someone like that to tell the truth? Munovimba nemunhu akadaro kuti ataure chokwadi here? Would you marry me? Marilyn, I think it's unovimba very nemunhu important akadaro? to say what you mean and mean what you say. And then Zvakakosha hopefully kutaura everybody else understands what zvaunorevesa, you're saying. kureva So If So- they zvaunoreva. don't, Marilyn says it's really important to say what you mean and mean what you say. Marilyn ati zvakakosha kutaura zvaunoreva uye kureva zvinhu zvaunotaura. And that's the biggest thing I get accused of Ndo chinhu chikurusa chandinoaccuswa nacho, not doing that in all of my studies. kusaita izvozvo muzvidzidzo zvangu zvese. I'm not accusing you of that, am I? So I don't want to do that. Marilyn doesn't want to accuse me, so I'll self-accuse myself. Marilyn haadi kundiaccusa, saka ndozviaccusa ndega here. What I want us to understand and think about Chandoda kuti tinzwisise uye tifunge nezvacho, is if you were going to create a movement, kuti kana uchizogadzira movement, would it look like this? inenge ichizoradzika sezvairi kuradzika here? And if you're going to have a set of leaders Kana uchizovawo neseti yevatungamiriri amongst all the 1,000 members we have in our movement, pakati pemamembers ese atinawo 1000 vatinawo movement, who would you choose? ndiani wawaizosarudza? And more importantly, on what basis would you choose them? Zvakanyanya kukosha, unoshandisa basis ipi kuvasarudza? We've got what we've got. Tine zvatiinazvo, And the question is, do we just carry on with that or do we pause, mubvunzo ndewekuti tinongoramba tienderera mberi nazvo here kana kuti tinombomira understand what it means to be radical, tonzwisisa kuti kuve radical zvinomborevei, and then decide whether or not changes need to be made? tozodecida kuti tinofana kuita shanduko here kana kwete, Or do we just pick flawed people? kana kuti tinongotorawo vanhu vane maflaws. Flawed means not perfect, Maflaws zvinongoreva kuti vanhu vasiri perfect, and let them grow in the job. toti aregai vakurire mubasa. And the problem with that Dambudziko idea reizvozvo repfungwa iyoyo is that when you get a job in the church, we'll use the term church now, kuti paunowana basa mukereke, takushandisa vara rekuti kereke, what ends up happening once you get your job? chii chinopedzisira chakuitika kana wawana basa rako iroro? What, Terry? Got it for life. Teri, It ends up becoming a job for life. rinopedzisira rava basa reupenyu hwako hwese. It's hard to get rid of people Zvakaoma kubvisa vanhu because we don't want to publicly accuse people. We all want to look nice. hatidi kuaccusa vanhu zviri papublic, vanhu vanofana kuradzikawo zvakanaka. Sandy? Often in the church, no one else wants that job. So Sandy's brought up another point. Sendaabu kutaura imwe pfungwa, I asked about the selection process, ndabvunza nezveprocess yesarudzo. and we had all these noble thoughts. Tatiine pfungwa dzese idzi dzakanaka, And the reality is most of the time we can't get anybody to do anything. reality ndeyekuti kazhinji hatisi kukwanisa kuti vanhu vaite chero Which chinhu, means you have to scrape the barrel. We're familiar with that term. You have to go to the bottom zvoreva kuti unofana kutoenda kuzasi-sasi, and get anybody we can to do it. ungotorawo chero munhu watinokwanisa kuti azviite. And that's obviously a really bad way of operating. Iyi inzira yakashata yekuoperata. So I want us to really consider, Saka ndoda kuti tinyatsokufunga whilst we have some time left, apo tichiri nenguva yasara,
what you think this movement should look like and if changes should be made. kuti munofunga kuti movement ino inofanira kuratidzika sei uye kune shanduko here dzinofanira kuitwa. And if you hurt people's feelings, Kana so mukarwadzisa be it. mafeelings evanhu angazvingoitika zvakadaro. Molly. Molly, I think the movement, if we claim to be a radical movement, then everything else that we do, even the selection of leaders, have to be radical. Everything we do, we need to cut to the chase. We need to don't go around the bush, but straightforward with everything. So Molly said if we're a radical movement, Molly ati kana tiri movement iri radical, the radical members should choose radical leaders. mamembers vari radical vanofanira kusarudza matungamiriri vari radical. Problem is members don't choose leaders. Dambudziko nderekuti Leaders. mamembers havasarudzi So the vatungamiriri. existing leaders are going to choose radical leaders. Saka vatungamiriri varipo vanosarudza vamwe vatungamiriri vari radical. Okay, who would choose a leader Alright, ndiani anosarudza mutungamiriri who has not done baptismal classes? asati aita zvidzidzo Would you zverubhabhatidzo? choose a leader who hasn't done baptismal classes? Ungasarudza mutungamiriri asati aita maklasi ebaptism here? Right? So Graham says yes. Sagraham ati hongu. He would choose a leader who has never taught a baptismal class. Anosarudza mutungamiriri asati ambodzidzisa chidzidzo Graham, do chebaptism. you not think it's important for them to be able to understand the message and teach it and to demonstrate that? Graham, haufungi kuti zvakakosha here kuti vanzwisise message vagonewo kuzvidzidzisa uye kuzvidemonstrata? Yes, I think that's So Graham said, yes, it's important, but you've also said it's not, it doesn't matter if they have demonstrated that or not. Saka Graham ati zvakakosha asi hazvina hazvo basa kana vakademonstrata izvozvo kana kwete. Unless you didn't understand my question. Kana kuti hauna kunyatsonzwisisa mubvunzo wangu. I have come in late, so I may have missed something. You missed nothing? So my question is, if Mubvunzo someone wangu, has never taught a baptismal class, kana munhu asati akambodzidzisa baptismal class, so we don't know if they understand the mechanics of this message, saka hatizivi kuti vanonzwisisa here mechanics yemessage ino, should they be selected as a leader? vanofanira kusarudzwa here sevatungamiriri? Okay, so Graham, I think maybe I didn't frame the question correctly, and he's saying no, that they shouldn't be. Pamwe handina kuvhunza zvakanaka. Graham ari kuti hakwete, hazvifaniri kudaro. We all agree with that? Totenderana nazvo here tese? Rachel, Rachel, hypothetically speaking, tichingotaurawo zviri hypothetical, perhaps, pamwe we have a leader in the movement who hasn't done any baptismal classes. tiine mutungamiriri movement asati amboita maclasses erubhabhatidzo. What do you suggest we do? Munosagesta kuti todii? So if they haven't done any baptismal studies, then having that foundation, I think is essential to know how to teach the message. So they either have an opportunity to teach them, or they're willing to teach them, wanting to teach them. Hello? Then I think that just shows that they're willing to find a word, willing to take that opportunity to be a good leader, like wanting to take that on board and actually applying it. So Rachel has said
saresho An existing leader mutungamiriri aripo who has not done baptismal classes, asati aita zvidzidzo zverubhabhatidzo they shouldn't be fired, havafani kudzingwa basa dismissed, kana kudzingwa, but they should be given an opportunity to do some baptismal classes. asi vanofana kupiwa mukana wekuita zvidzidzo zverubhabhatidzo. How many classes should they do? Vanofana kuita zvidzidzo zvingani? How many sets of vows? Masets emavhows avanofanira How kuita many mangani? students? Mastudents avo vanofanira kuita vangani? Is that 13 or? Oh no, one student will do 26 vows, One student anoita mavhows 26, 6 months approximately. mwedzi 6, tichi approximate. How many should that leader, how many students should they take through studies? Mutungamiriri uyu anofanira kudzidzisa students vangani? 4. 4. So they need to do 2 years of study Saka vanofanira kuita makore 2 ezvidzidzo of teaching ekudzidzisa before they would be considered competent. vasati vanzi vava competent. If they say yes, Vakati hongu, all good. zvese zvakanaka. What about if they said, I'm too busy? Vakati inini ndiri busy. Catherine? Catherine. So Catherine says, fire them. Catherine anoti havadzingei basa. Chris? They say, Chris. I'm willing, but I'm not a good teacher. I don't know. Vakati mwoyo unoda asi handizi mudzidzisi akanaka, handinatsoziva. What do we do with them then? Toita sei navo? They're willing and have that opportunity to do it. So they're willing to do it, Saka vanenge vaine but they're chidiso just no good. chekuzviita, asi vachingokundikana zvavo. Taking somebody through 26 hours for 6 months, once a week, plus or minus, is, Kudzidzisa munhu mavhows if done properly, 26. is a task and a bit. Kamwe If I don't know if you're a baptismal teacher, but if you ask those who do it, it's you really need to know your stuff. Zvinhu You do it zvakaoma. properly. Kana uchitozviita unofanira kunge uchiziva zvauri kuita kana uchizviita zviri proper. Go ahead. Enda hako mberi. Yep, others to determine. Yeah. So you said so Chris said someone has to make a decision. Saka munhu anofanira kuita sarudzo. So I'm asking you to make the decision. Saka What would you ndikuti decide to iwe do? kuita sarudzo. Unosarudza kuita sei? Any good at it. So it's obvious that then they're not good at that particular job, is that? Yes, they're not good at teaching. Saka kana vasingagoni kudzidzisa. Supposed to be the basis of the movement, isn't it? You tell me what you want to do with them. Ndiudza kuti uda kuita sei navo. If this was the US election thing, you know what to do. Kana dei yairi sarudzo ye-US president, maisaziva zvekuita here imi? You want to vote for them, Maivavhotera, which means they lose their job, I presume. zvoreva kuti vanorasikirwa nebasa ravo. So we agree with that? Satotenderana nazvo here? Only good at their job, what's the point? If they're not good at the job, what's the point? Kana vasingagoni basa ravo, saka point ndeipi? So if they're not willing, fire them. Kana vasingiri willing, vadzingei mabasa. If they're just not any good, fire them. Kana vasiri kugona basa ravo, vadzingei. Unless you can have a refresher course.
that's something that's tailored for a particular, you know. Okay, so the suggestion is this leader who doesn't know how to teach, doesn't know our, we'll call it our 26 fundamental beliefs, someone has to now teach them Saka zvinonzi all of that so then mutungamiriri they can uyu become a teacher to teach someone else. kana asiri kugona basa rake, asiri kuziva ma26 vows edu, asiri kunzwisisa, pane munhu akufanira kumudzidzisa kuti agozogonawo kudzidzisa vamwe vanhu. And in the meantime, Panguva iyoyo who's teaching the flock? ndiani anenge achidzidzisa vanhu? You. So we're going to replace the Ndiwe. person. Saka tiri kureplace munhu wacho. Anybody got any thoughts? Pana ane dzimwe pfungwa here? Let them do a bad job. Elder Terry says, let them do a bad job. Elder Terry vati regai vaite mabasa avo iwayo zvakashata kudaro. Josephine. Josephine. That's after that. And if that person can be taught, then that person will do a good job. So if you're willing, Saka kana then munhu that's achida, half the battle. then tine tatorwa hafu yehondo. So they're going to go to vow number 6, Saka vachasvika pavow number 6 practicing on this innocent flock member. vachidzidzira pamunhu uyu ari innocent. They don't know what they're doing. Havazivi zvavari kuita. They say, hold on. Toti hamira ipapo. They speak to their friend Votaura neshamwari yavo. and say, Terry, how did this vow go? Voti nhai Terry, vhawu riya rinoti kudii? Get a quick refresher course Vodzidziswa nerefresher course and then carry on yekukasira. with the study with the member. Voenderera mberi nechidzidzo nememba iyi. I think that's what Elder Terry and yourself have said. Ndofunga ndo zvataurwa naElder Terry newe. Marilyn first. Marilyn. If he doesn't know how to do it, or there's particular reasons why he can't, and he doesn't know the vows, Zvinoitwa sei how kana can paine you teach something mareasons? that you don't know? Kana kuti asingazivi Generally, that's the unodzidzisa sei problem chinhu chausingazivi. with not being able to Ndodambudziko teach. And I rekusagona mean, people get kudzidzisa. nervous, Vanhu vakawanda and you've vanoita got to, nervous. that's just part of presentations. So Pati Marilyn says, how can mapresentation. you teach something that you don't know? Saka Marilyn ari kuti unodzidzisa sei chinhu chausingazivi. So he has to be dethroned to start. So you have to fire her first, Saka her or him. utanga wadzinga munhu uyu Okay. chekutanga. Not fire necessarily. So let me clarify, we will fire a female leader because she can't teach. Saka tinodzinga here mutungamiriri Well, she can't wechidzimai teach, nekuti what's the agoni problem? kudzidzisa. It's not racist or sexist. I'm not looking at this from a sexist point of view. I'm looking at their faces and they all think it's sexist right over Tarisa there. mafesi avo vese vari kufunga kuti Okay, zviri that's fine. sexist. Alright, Molly. Molly. Isn't that what Jesus was making reference as blind lead the blind? Asi So zvinotaurwa naJesu Jesus is making achiti- reference to blind lead the blind. achiti mapofu otungamirira mapofu. Who agrees with that Bible verse in the context that we're talking about? Ndiani anotenderana Is that a neBible correct verse iri? application of that Context yezvinhu verse? zvatiri kutaura nazvo. Blind leaders of the blind. Ndiyo application iri correct here yevhesi iri yekuti mapofu vanotungamirira Anybody got an mapofu. opinion? Pane ane kufunga kwake here? So this is Matthew 15:14. Saka iyi Matthew 15:14. Molly, Molly, you and I, iwe neni, all of us, tese pamwe chete. are we the disciples, the 12, Tisu madisciples here, 12 vaya, or are we the priesthood, the Pharisees, the scribes? kana kuti tisu mapriests, mapharisees, mascribes. So we're the disciples. Saka tiri madisciples. And so if you make an application, as you've just done of Matthew 15:14,
Saka ukaisa application sezvawaita yaMatthew 15:14. At a minimum, we have to be really careful to apply a verse like this to us. Paminimum tofana kutoita careful Don't chaizvo fall in the kuapply same vhesi yakaita category. sei kwatiri. Don't we fall in the same category if we allow somebody who doesn't know what he's teaching to teach the flock? So Molly says, if the hat fits, then wear it. Molly ati kana If you're heti familiar with that term. ichikukwana saka ipfeke kana uchiziva kutaura ikoko. You familiar with that phrase? Munoziva kutaura ikoko translator? here? Okay, good. So the problem with that, Saka dambudziko naizvozvo, what's John called? John anodaidzwa achinzi chii? The son of Mwana thunder. mwanakomana weThunder, son of thunder. Is that a compliment or an Icompliment accusation? here kana kuti kutoaccuswa. A compliment. Yainzi compliment. I think in the context, it's actually an insult, not a compliment. Mucontext ndotofunga kuti kutotukwa, handifungi kuti compliment. He's an angry man Munhu akatsamwa here, in a leadership position, ari muutungamiriri, which according to us would disqualify him anyway. maererano nesu tati tinotongomudisqualify. And he's teaching people error. Ari kudzidzisa vanhu zvinhu zvisiri izvo. And we could go to the other 10 and show really simply that they're all teaching error. Togona kuenda kune vamwe 10 vacho tongotoratidza zviri nyore kuti vari kudzidzisa zvinhu zvisiri izvo. We'll go back to their leader. Who's their leader? Todzokera kumutungamiriri wavo. Ndiani mutungamiriri wavo? Yeah. And the Baptist? John the Baptist. John the Baptist. So was John the Baptist good or bad? Saka John the Baptist anga akanaka here kana kuti anga akashata? Was John the Baptist teaching error? John the Baptist aidzidzisa era here? Yeah. Hongu. So he's teaching error. Saka ari kudzidzisa era. Is John the Baptist blind? John the Baptist akapofomara here? I mean, because he didn't know that he was teaching it. I'm going to suggest that John the Baptist wasn't blind. Ndichasuggesta kuti John Baptist anga asiri blind. And that even though he had misunderstandings, Kuti kunyangwe anga aine kusanzwisisa kwaanga ainako, he was bringing people to eternal life aitounza vanhu kuupenyu husingaperi with the errors. nemaera ake iwayo. But these people, Asi vanhu ava, these are blind leaders. ava ndivo vanhu vatungamiriri vamapofu. And it says leaders of the blind. Zvobva zvati vanotungamirirawo vanhu And I think vakapofumara. John, Matthew, the others, they weren't blind in that sense. Ndofunga kuti John, Matthew nevamwe vakanga vasina kupofumara kana chitarisa nenzira iyoyo. So I would suggest that a verse like this shouldn't really be used to apply to us. Kuti vhesi yakaita seiyoyi haifani kushandiswa kuaplaya kwatiri. Because this blindness, Nekuti kupofomara uku it's deliberate. kuzviitisa. Those leaders are deliberately blind because they reject the truth. And John the Baptist never did that, as you know. Vatungamiriri ava vanozvipofomadza vega zviri deliberate nekuti vanoramba chokwadi. John the James. Baptist anomboramba chokwadi. Going back to James. the hypothetical leader, I was thinking of the parable of the sower, the experience of the servants and the seeds in the field. So James is going to take us back to Matthew 13. James akutidzosera kuna Matthew I was 13. thinking, even though Go ahead. I was thinking, even though he's a bad teacher, he needs that experience to teach. So James is making the same point that Josephine made and Elder Terry made, that James they need akutaura the point experience to yakafanana teach. neya Elder Terry neya Josephine yekuti vanonida experience yekudzidzisa. Any other thoughts? Any question? Anything
questions on this? Pane kumwe kufunga here? Mumwe mubvunzo Ray. pazviri. Ray. When you first started talking about are we a radical movement this evening, I kept coming back to what we had been taught about what radical means is to get to the root of a problem. So when I brought up the subject about whether or not this movement is radical or not, Saka tichitaura nesubject yekuti movement ino iri radical here kana kwete. Ray was reminded of the meaning of the word radical Ray arangaridzwa nezvinoreva vara rekuti radical. That it means to get to the root. It was suggested that if somebody is bad, we just fire them. The thought that that's the right one is the person and it's fire. I think that it's not. Just firing people. So several people have spoken about removing people from leadership positions because they're not good at their job. Vanhu vakawanda vataura nenyaya yekubvisa vatungamiriri kubva pautungamiriri hwavo nekuti havagoni basa ravo. And that whole mentality or way of thinking Saka pfungwa yese iyoyo kana nzira yekufunga uchidaro reminded Ray of a TV show. zvarangaridza Ray neimwe show yepaTV. Is it called The Apprentice? Or? Apprentice, Yeah, I Ndiyo think it's called The Apprentice. Apprentice, where Donald Trump would fire people who didn't meet the mark. Ndiyo yainzi Apprentice apo Donald Trump aingofaya vanhu vaisagona basa. I just think it's not the way to go. I don't know what the way is, but I think it's a clear no. So Ray says firing people isn't the way to go, but he doesn't know what is the way to go. Saka Ray ati kudzingodzinga vanhu mabasa hakusiko kuita kwakanaka asi haazivi kuti kuita kwakanaka kuita sei. Which means that we don't fire people. Zvoreva kuti hatidzingi vanhu. Circumstances where there's just hard no, that's things that certain behaviours are not okay. But Okay, so we're not talking about criminality, but you're saying that we don't fire people. but I don't think firing people is the way to go. What is the way to go? Nzira yekuenda nayo ndeipi? Tell me how you will rehabilitate Emma Ndiudze kuti from the UK. unomutsiridza sei Emma weku-UK. So if I'm at work and I have a subordinate who doesn't, No, how will you rehabilitate Emma? Iwo unomutsiridza sei Emma? the example that we've been using of letting someone take baptismal studies, you let them take more baptismal studies and try and work with them if there's areas identified where they can improve. So you don't have any access to her, Saka iwo hauna access kuna Emma. so you won't rehabilitate her. Saka hausiriwo uchazomutsiridza. So you would trust her members to do that Saka unotrusta mamembers ake kuita izvozvo and her peers to do that, uye shamwari dzake kuti dziite izvozvo. fellow leaders. So you would trust the system and the process. Saka unotrusta system uye process yacho. Okay. Anyone else got any thoughts? Pane ane dzimwe pfungwa Josephine. here? Josephine. I'm a bit concerned, say if we fire somebody that's been selected as a leader, the process already done really carefully because we could lose that particular person. And I don't think that's our motive for doing it, but So Josephine said if we do fire somebody, we should do it carefully. Josephine ati kana tichidzinga munhu tofanira kuzviita
zviri careful. I think everybody, any reasonable person would agree with that. Ufunga kuti chero munhu ari reasonable anotenderana nazvo. I think maybe some things if that's true, they could take it as shame, you know, they've been doing this job and then they've been fired. They could lose their, They could lose their eternal life. Kuti vanhu vanogona kurasikirwa neupenyu hwavo husingaperi. I'm concerned about that. So whose eternal life should we worry about? Theirs or the collateral damage that they do in the movement? Saka upenyu hwaani husingaperi hwatinofanira kuita worry about hwavo here kana kuti collateral damage inoitwa Who would mumovement. you prioritize, the leader or the member? Ndiani waunopa priority, mutungamiriri kana kuti member? A whole lot of people, so if you have to choose between one and a group. So someone at my level, Saka munhu ari palevel yangu if I do or say something wrong, it affects lots of people. anogona kutaura zvinhu zvisiri izvo ende zvinoaffecta vanhu vakawanda. The higher you go, the harder the fall. Ukakwidza kumusoro-soro unodonha zvine mutsindo. Let me ask another question. We've spoken about leaders should be able to teach. Tobvunza mumwe mubvunzo, tataura nezvekuti matungamiriri vanofanira kunge vachigona kudzidzisa. We've got various levels in our movement. Tine malevels akawanda-wanda movement yedu. How far do you have to go in this organization before you say they don't have to teach? Unofanira kusvikira papi muorganization level iyi usati wati hava So there's me, continental leaders, then Saka pane local inini, leaders, ma-continental leaders, poita ma-local leaders, and board members, ma-board members, and then we'll say you, tozoti lay imimi, people. imimi vanhu vese. I'm going to go with 5 levels. Ndichataura pama-level 5. So if we're going to talk about removing people, Saka ndichitaura nezvekubvisa vanhu, at what level do you say we can stop now? ndipa pa-level pamunoti ngatichimirai kubvisa vanhu. Lynn? Lynn, I think they all teach, don't they? They all should all teach. Shouldn't everybody in the movement, even all the members, teach? Isn't that what the priests were supposed to be, teachers? Okay, so Lynn, you can't ask questions, you have to just give answers. Lynn haugoni kubvunza mubvunzo. Just tell me- Pindura. I think everyone's supposed to. Okay, so we go right down to the members. Saka tadzika kusvikira kuma-members. And what happens if the members won't teach? Chii chinoitika kana ma-members Are vakasadzidzisa? they really members? That's the question. You tell me what you do if someone says, I won't teach. I'm just a member. Zvaunoita kana munhu akati handidzidzisi ndingori member. Start by saying, I would. Tanga uchiti inini ndinoita so. Really a member. By you question yourself, you question them. Unozvibvunzurudza Who you iwewe questioning? here kana kuti unobvunzarudza member. Ndiani Right, form waunobvunzurudza? the question, are they coming to me or am I making a decision? What's the relevance of that? I'm asking you where your theological understanding is. Ndiri kubvunza kuti Because kunzwisisa my kwako understanding kwetheology would kuri be papi. if someone is refusing to teach at any level, because it can be small level, very low level, even just one-on-one occasional things. If you're refusing to teach anything, you question if they're a member, really. Kana munhu achiramba So you're saying kudzidzisa, that you don't unobvunza consider them to be kuti members. I Well, question. unoconsider kuti it. havasi I Yeah, don't who are you know. questioning? Sorry? Who are you questioning? auri kubvunza You're ndiani? questioning them in your mind. Are they a member? So the answer is they're not a member. Uri kuvabvunza If they're mupfungwa mako kuti refusing to teach imemba here, anything saka to mhinduro anybody ndeyekuti at any havasi time. member. So Lynn says if you're not teaching and you're a normal member, you're not really a member. Saka Lina ati kana usiri kudzidzisa then hauzi member chaiyo chaiyo. That's more or less what I said, yes. Okay, I don't know if it's right, but that's what I think. Molly. Molly, With all the levels that we talked about, aren't we supposed to be priest?
Mary says we're priests. Molly ati tofana Yeah. kunge tiri If we are mapriests. priests, we mean to teach. And whatever level that we have, we teach Kana tiri what we mapriests got. tofana kudzidzisa And the palevel primary yese. role of the priest in the Bible is one of teacher. They had Hanzi other basa job functions, so reprimary that means we should all teach. remubhaibheri nderekuti mapriests vanofana kudzidzisa, saka zvoreva kuti tese tinofana kunge tichidzidzisa. So the 80% of our movement that don't teach, what are they? Saka 80% yemovement yedu vasingadzidzisi vai. In the lower grade. They're lower grade priests. Saka Like mapriests below vemhando members? yepazasi havazi And that's members still here. priests, but we all, as priests, we're supposed to go to the lost sheep. We are not lost sheep, we are priests. We're supposed to go to the lost sheep of Israel. Okay. Elder Terry, any Alright, thoughts? Elder Terry, mune pfungwa here? At what level? Palevel ipi? All levels should have the opportunity to. So all levels should be teaching. Saka malevel ese anofana kunge achidzidzisa. And what if people won't teach or don't teach? Ko kana vanhu Okay, so I need to vangasadzidzisa. finish up, I think, yeah. I've been called to finish. Oh. Okay, so my question is, Saka mubvunzo wangu you said ndewekuti everybody should teach in this movement. mati munhu wese So movement ino we've anofana kudzidzisa. moved away from this idea that only leaders are required to teach. Saka tabva pafungwa iya yekuti vatungamiriri vega ndo vanofana kunzi vadzidzise. We've come full circle and saying everybody is required to teach. Taenda full circle tikati munhu wese anonzi ngaadzidzise. Yes? Ndizvo. What happens if someone says, I'm not teaching? Ko chii chinoitika kana munhu akati ina hanzi kudzidzisa? You can't force them. So we can't force them. Saka hatigoni kuvamanikidzira. Can you force one of the first 4 levels? Unogona kumanikidzira here imwe yemalevels 4 ava. So we can force one of the first 4 levels, which was leader of the movement, continental leader, local leader, and board member. We could force them Saka togona kumanikidzira leader wemovement, continental leader, local leader, board member, malevel ataurwa ese aya togona kuvamanikidzira because it's a requirement of leadership. nekuti irequirement yekutungamirira. But this is something that all members should be doing. Asi ichi chinhu chinofanira kunge chiitwa nemamembers ese, Because as Molly said, nekuti sezvataurwa naMolly, we have 2 models that we're working with. tine mamodels maviri atiri kushanda nawo, 2 structures, if you like, mastructure maviri kana muchida. a horizontal structure and a pyramid structure, Structure iri or horizontal hierarchical. neiri pyramid kana kuti yehierarchy. And we have to juggle the 2. Uye tofanira kushanda nezviviri izvi. We're all priests, Tese timapriests, and yet, even though we're all priests, organizationally, there is a hierarchy. asi kunyange tiri mapriests paorganization pane hierarchy. Anyone else got any thoughts? Pane mumwe ane pfungwa here dzimwe? James? I just James. wanted a clarification of what teaching covers. Is it sharing, or is it in front of other people, or is it just baptismal vows? Because I'm a little fuzzy. Okay, so people want to know what teaching means. Saka vanhu vanoda kuziva kuti kudzidzisa zvinorevei. So if I give a really silly example, Saka ndikapa example iri silly, if I baked a cake for you, ndikabheka keke, ndichikubhekera, went to all the time and effort to find a recipe, got all the ingredients, read through it, and did an awful lot of work to create a cake that was pleasant, ndoisa time neeffort kutsvaka maingredients, kumhanya kubheka, ndoisa basa rese rinodiwa kuti keke rakanaka ribude. is that the same as me going to Coles and buying one for you? Zvakafanana here neni ndichienda kumagrosa ndonokutengera keke? No. Kwete. So you get a cake either way. Saka zvisinei uchangowana keke. So maybe that's not a good example. But maybe pamwe haizi example yakanyatsonaka.
But if we're a movement of prophecy, asi kana tiri movement yeprofesi, which means we're created by prophecy and we believe and teach prophecy, zvoreva kuti tinogadzirwa neprofesi uye tinotenda nekudzidzisa profesi, or as Elder Jeff used to call us, students of prophecy, kana kuti sezvataidaidzwa tichiita naelder Jeff kuti vadzidzi veprofesi, or priest, or the wise, kana kuti mapriesita, kana kuti the wise. teaching isn't sending somebody a spirit of prophecy quote or giving them the odd message. Kudzidzisa hakusi kungosendera munhu quotation yespirit of prophecy kana kungomupawo imwewo message. It's going to vow 12. Kuenda kuvow 12. Josephine, what's vow 12? Josephine, vow 12 nderei? Josephine, yeah, sorry. Did I get your name wrong? Sorry. What's vow 12? Josephine, vow 12 nderei? The subject or the theme of vow 12. Chidzidzo kana kuti Okay. Are you on vow 12? I don't know if you've done that. Maybe you haven't got there yet. I don't know if you're baptismal service or not. wakaita here pamwe usati wasvika ikoko kumabaptismal. Lynn. Oh, she cheated. Lynn atarisira. Graham. Alright, Graham. You can cheat if you want. I don't know. Unotarisira yenyu. It doesn't help to cheat. Okay, we'll get Elder Terry to help us. Elder Terry, what's vow 12? Elder Terry, vow 12 chi. So the nature of humanity. Nature yemunhu. We've got, say, 50 teachers in our movement. Tomboti tine vadzidzisi 50 movement yedu. Who do baptismal classes. Vanoita zvidzidzo zvemabaptismal class. And you get different qualities of teaching, of course. Une maquality akasiyana siyana ekudzidzisa. But to take somebody through that, just that one vow. Asi kungodzidzisa munhu vow 1 zvaro. Even if you do it badly. Kunyange ukazviita zvakashata. I would say that's what I'm referring to when I say teaching. Ndoti ndo zvandiri kutaura pandinoreva kuti kudzidzisa. How many paragraphs is it? There's quite a few. Mangani. Akati wandei. 4. There's 4 sections. Pane masection mana. And quite a few spirit of prophecy quotes. Poita ma spirit of prophecy quotes akati wandei. So if a teacher went systematically through them, they'd cover a lot of territory. Saka kana mudzidzisi akaenda achimaverenga ese iwayo zviri systematic anokava territory yakawanda. Even if they weren't experienced. Kunyange deva vasina experience. I think that's what teaching is. Ndofunga kuti ndo kudzidzisa ini. I don't think it's having a conversation about what's going on in the US election cycle. Handifungi kuti kudzidzisa kungotaura kuti ku-US election cycle kuri kuitwa nezvechi. That's necessary. Zviri necessary. But I don't think it's what I'm referring to when I talk about teaching. Asi handifungi kuti ndo zvandiri kureva pandiri kutaura nezvekudzidzisa. Molly. Molly. Some of us, we might be ashamed of speaking in that, but all our vows, they live it out in their lives. And they win souls that way by the fruits. What's the point you're making, Molly? Because if we require them to teach and they cannot teach. So Molly's saying we require people to teach, but they can't teach. Molly ari kuti tinoti vanhu ngavadzidzise asi havasi kugona kudzidzisa. But they live out the message. Asi vanorarama message. How can you live out what you don't understand? Unogona kurarama sei They understand the message. They know what's the vows and all that. But they can't just teach it literally, but they can live it out in their lives experience. So Molly says that they know the vows, but they can't teach the vows. Molly ati vanoziva mavows asi havagoni kumadzidzisa. Do you think that there are some people in the movement who can't teach vows? Unofunga pane vamwe vanhu mumovement here vasingagoni kudzidzisa mavows?
There are some that really just very shy to teach. So when he says they're shy, I asked, are they capable? Yeah, Muri ati I vanonyara believe asi everyone is vanogona. capable of teaching. It's that they refuse to teach. But in another way, they leave out the teaching that we have. Okay, does anybody have any more points before we wrap up? Pane ane dzimwe pfungwa here tisati tapendera? Josephine? What about the Just real one. senior people who are kind of sickly or who are not capable and they're not teaching the message? How do you view them? So we have elderly people in our movement. Saka tine vanhu vechikuru mumovement yedu. Is a 9-year-old child in this movement a priest? Mwana ane makore Josephine? 9 mumovement ino mupriest here, Josephine? Just yes or no? Ngoti hongu kana kwete? Don't know. You don't know. Handiyatsoziva saka hausi No? kuziva. At what age did you graduate? 12. Unograduata pamakore api? Hanzi 12. So you're going through a biblical model of 12, Saka aenda kumodel yomubhaibheri ye12. not 20. Kwete 20 here? Because 12 are for boys, you know, Nekuti 12 yaiva vakomana, unoziva here? and 20 was. Okay, anyone else? Pane mumwe zvakare here? I thought everyone's a priest. Ndaifunga kuti munhu wese mupriest. And so we don't expect a young child, even at 12, to do baptismal classes as a teacher. Saka hatingatarisiri mwana So- mudiki kunyange pa12 years kuti aite mabaptismal class semudzidzisi. Of course, there are people who are not well Hongu kune vanhu vasinganzwi zvakanaka or who are feeble kana kuti vari feeble physically and mentally. panyama uye mupfungwa. Age is just one issue. Age imweto ingoriwo issue zvayo imwe. There are people who have mental health challenges that would struggle. Kune vanhu vane ma-mental health challenge vanogona kutambura. So if I gave the impression that we should capture everybody, even those who actually aren't either mentally well or who aren't physically well, and insist that they teach, then that wasn't the point that I was trying to make. Kana paita impression yekuti toti munhu wese ngaadzidzise kunyange vasiri able physically kana kuti mentally, then haisiriyo point yandachida kuti tibate. So I agree with you, Josephine. Ndinotenderana newe Josephine. But if you're going to say that an elderly person is too old to teach, but they're still priests, Asi kana uchizoti munhu wechikuru ati kurei kuti adzidzise asi achiri mupriesta, which is I think the argument that you're making, inova iyo argument yauri kutaura, doesn't it go the other way around as well? hazvishandi here nedzimwe nzira? That even the Zvakare. children should therefore be considered as priests, Kuti kunyange vana vanofanira kutariswa semapriests, even though they're not capable of teaching. kunyange vasati vagona kudzidzisa. Okay, I want to summarize as we close. Alright, ndoda kusummarize apo takuvhara. I've been coming over this subject over and over again Ndandichidzoka kuchidzidzo ichi, to understand whether or not we are a radical movement, kunzwisisa kuti tiri radical movement here kana kwete, either just in name either muzita chete or in practice, kana mukupractice. because people have different ideas of what they imagine a radical feminist organization would look like. Nekuti vanhu vane pfungwa dzakasiyana dzekuti vanoimagina kuti radical feminist movement inofanira kuratidzika sei. One of them is the selection process, Chimwe chazvo iprocess yekusarudza both past or legacy issues and present. ma-issues ekare kana kuti ma-legacy issues uye zvinhu zvaizvezvi. And if we're not happy with the existing framework, existing practices,
kana tisiri kufara neframework iripo nekuitwa kunoitwa izvezvi. I want people to know that there's a willingness, not only on my part, but if I can speak on behalf of other leaders, to change. Ndoda kuti vanhu vazive kuti pane willingness, kwete mupati yangu chete, asi mupati vamwe vandotungamirira navo, pane willingness But if you yekushanduka. change it, Asi kana mukazvishandura,